vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years kuberekwa. Mukoma ndakaenda kune imwe n'anga mushure mekunge ndaenda kun'anga kuya ndokubva n'anga iya yazondirombesa. Saka sekuru ava ndichienda kokumba kwavo ndainge ndakanzwa zvichinzi ivo vanoita zvekusvitsa midzimu. Saka kwose kwandainge ndichifamba ndainge ndichingoudzwa kuti pandiri pane shavi riripo, hanzi shavi rinokwanisa kutoita kuti ndinge ndichizova nemari yakawanda. But zvichitaurwa izvo zvainge zvichinzi kwainge kuine umwe weukama ainge akandiganhira apo pandainge ndichiri mwana mudiki ndokubva azosunga chipo checha. Chipo ichi zvino mukoma zvakazoita kuti ndinge ndichizonzwa hasha kuti nditangewo kufamba ndichida kunyatsokunzwisisa kuti what was really going on. Ndainge ndava kunzwa zvichinzi uyu weukama ainge akaisa shavi racho iroro pamwana wake, ende zvechokwadi mukoma kutotaura kudai so mwana wacho atori kumhiri kwemakungwa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza because kuromba ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndichazosvikawo pakuromba, but nekuda kwekuti ndakarwadziwa kuti zvino kwandiri kuno kuSouth Africa ndiri kungotambudzika apa mukuzofamba ndichingoudzwa kuti kune munhu akanditorera chipo changu. Ndakazoti ndaunganidza mari yandakaunganidza mukoma yainge ichikwana iyo kuita 6,000 rands. Ndiyo mari yandainge ndakaudzwa nasekuru vaya vakazondirombesa. Ndini uyo ndikabva ndabva kuSouth Africa ndikadzoka kuno kuZim ndikaenda kumba kwavo. Sekuru ava mukoma nashi like patainge tichitaura pafoni havana kundiudza kuti ivo vanoita zvekurombesa. Vainge vachiti vanosvitsa midzimu uye zvekare nekusunungura kubatsira mashavi awo anenge akasungwa so that shavi ringe richizokwanisa kutanga kukushavira paya. Mukoma ndakatosvika pamba pavo sezvo ndainge ndisina mari yakakwana yekuti ndinge ndichisvika kumba first. Ndakatanga ndangoenda kumba kwavo sekuru vaya takataurirana tikawirirana ndokubva ndagara pamba pavo for almost 2 weeks because painge paine vanhu vainge vakawanda. Paitosvika munhu achitopenga mapenzi chaiwo mukoma ndaitomaona achitobatsirwa uye zvekare ndakatorakidzwa umwe ainge achinzi ndipasta. Zvichitonzi pasta ava ivo vanoshandira vamwe prophet. So nekuda kwekuti prophet vacho ivavo vane mbiri vanotozivikanwa Zimbabwe yose, hanzi vanoita zvekutumidzira mufundisi iye uyo wandakarakidzwa ndiye anouya obva azopiwa mishonga yacho then obva azonopa kuna bosi vake. Ndakatoona kutoti zvechokwadi n'anga iyoyo ine masimba nekuda kwezvainge zvichiitika pamba pacho ipapo. Chikafu taingopiwa mahara, accommodation mahara zvekare. Mushure mekunge ndazopindawo mudare ndipo apo pandakabva ndachizonzi hanzi shavi iri rakatorwa rikabva razonosiiwa kubako. Mushure mekunge rasiiwa kubako ndipo parakabva razoenda rikazonotorwa richinogamuchidzwa kazeni yangu iye uyo ari kumhiri kwemakungwa. Zvadaro mukoma ndakabva ndachizonzi penge pachidiwa ropa, so ndakapiwa banga ndikabva ndanzi ndinge ndichizvicheka. Ndakazvicheka mukoma paruoko rwangu ndikabva ndanzi ndinge ndichidonhedzera ropa riya mune kamwe kadende ako kainge kakabatwa navo sekuru vaya. Ndikabva ndaitasa izvozvo. Zuva rechinumber 2 ndikabva ndanzi ndinge ndichiuraya jongwe riya. Mushure mekunge ndariuraya ndikabva ndanzi ndinge ndichidya nyama yaro isina kubikwa. Ndakaita musikore wese wezuva ndichingodya huku yose iya kuzonosvika ichizonopera. After that ndikazoslota rimwe zvekare jongwe, but iri ndakazorislota pakati pehusiku. Takazviita kuri kumakuva ndokubva ndazonzi ndinge ndichiripisa jongwe riya. Zvechokwadi mukoma ndakati ndichiripisa jongwe riya pane rimwe guva rakaputika mukoma
pakabaka moto. Ndikabva ndanzwa sekuru vaya vava kuseka vachisekerera vachiti zvainge zvaita tainge takwanisa kutora mweya wemufi, ndokusaka guva rake rainge raputika rikatanga kubaka moto kudaro. Komanashe ini ndainge ndisingatonzwisisi kuti zvose zvainge zvichiitika ipapo kwainge kuri kutoromba kwangu. So ndakabva ndazopiwa mhiko. Ndakanzi mhiko dzangu ndedzekuti handifanire kuti ndinge ndichisangana nevanhukadzi pandinodira inini, asi kana ndanzwa kuti ndava nehavi yekusangana nevakadzi pabonde, ndinofanira kuti ndinge ndichiita bonde rekutenga. Kunyange zvikanzi ndinenge ndiine mukadzi wandinenge ndichidanana naye, ndinotomuudza kuti ndiri kuda bonde, but ndobva ndatomubhadhara zviya zvekutomubhadhara nekuti ndinenge ndabva mukuita naye bonde. Kana kuri kunze ndinenge ndisingakwanisi kuita izvozvo, ndinofanira kutoenda ndonotenga kune vaya vanoita zvekutengesa miviri yavo. Izvi ndo zvandakaudzwa navo sekuru vaya, ndo mhiko dzangu. Dzimwe dzacho mukoma imhiko dzekuti dzinokwanisa kuzondipinza bhizi nevanhu vemutemo. So ndakabva ndazopiwa zai. Mukomanashi zai iri handizivi kuti rainge riri zai rakakandirwa chipuka chakaita sei, because iro zai iri raipenya, rainge riine macolors rainbow, raiva negold, blue, all the colors that you can see on the rainbow. Rainge rakanaka chaizvo. Zai iroro mukoma ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kwedu kumusha ndakangoribata mukoma. Sekuru vaya ndivo vakazotondipa mari, because mari yangu yose yainge yapera nekuda kwezvose izvo zvavainge vachiti ndirambe ndichingotenga patainge tichigadzira mishonga yacho iyo yandinoshandisa pakuita kwangu mari. So vakati vandipa mari ndikabva ndazokwira ndichidzokera kwedu mukoma. Zai iri ndainge ndakangoribata kudai, ende ndakanzi raisafanira kuti ringe richizoputsika. Ndasvika kumba ndakaita sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya. Vakanditi ndinopinda mubedroom maamai vangu, handaifanira kuti ndinge ndichizoonekwa kana nani zvake ndichiita zvinhu izvi. Ndobva ndazoisa zai iroro pasi pemubhedha. Mukoma ndakati ndasvika kumba ndokubva ndazotaimira amai vakangoti vachingobuda vachiperekedza imwe shamwari yavo iyo yainge yauya kuzovaona. Ndini uyo ndikabva ndamhanya ndichibuda mudining ndakananga kubedroom kwaamai, ndokubva ndanoisa zai reria pazasi pemubhedha wavo, ndokubva ndazobuda zvangu mubedroom mavo. Ndakangoti ndichingonosvika mudining naivo amai vachipindawo mumba, havana kana kutombozviziva kuti izvi ndo zvandainge ndabva mukuita. Usiku hwacho ihwohwo amai vakazotanga kurwara. Vainge vachichema vachiti vainge vachitemwa nemusoro. Ivo vanoti vakarara vakatanga kurota. Pavainge vachirota vakaona umwe munhu ainge akabata zidombo, hanzi ndokubva azogadzika zidombo reria mumusoro mavo, ndokubva vazomuka paya. Pavakamuka vakabva vatoona kutoti vainge vava kutotemwa nemusoro. So mukomanashi mangwana acho kuma4 amai ndokubva vatongoti tasa. Ndo mafiro awo akaita amai vangu. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakashamisa vanhu vakawanda. Zvakangonzi amai vangu vainge vaita heart attack, but ini ndinozviziva mukoma kuti ndini ndakazviurayira amai vangu nekuda kwekuti ndakarombesewa nen'anga. But n'anga iyi mukoma chakandirwadza pairi ndechekuti haina kuda kundibudira pachena kuti zvimwe zvose izvo zvatainge tava kuita kwainge kuri kutoromba. Saka advice yangu mukoma, I know kuti kune vamwe vanhu vachati why uri kuda kutipa advice nekuti iwewe wakaromba uye zvekare uchiri kubata mabasa iwawo uchiri kuita zveurombwa. Please do not judge me before you listen to my story. Ininiwo pandakatoenda kun'anga ndainge ndichitoti ndiri kugadzirisawo life ndisingazivi kuti kumagumo kwazvo ndichasvika pakuurayisa amai vangu. Kana kuri kunzi ukaenda kun'anga, make sure kuti unoenda uine munhu anenge achinzwisisa, because sekuru vacho ivavo kamutauriro kacho kavainge vachiita zvimwe zvacho ndainge ndisingatombokwanisi kuzvinzwisisa. Saka ndaingoti hongu ndiri kuzvinzwa sekuru, hongu ndiri kuzvinzwa sekuru. Saka zvimwe zvacho mukoma nanhasi uno kunyange zvikanzi ndazomuka ndava kupenga, maybe inenge iri nhau yekuti ndinenge ndiine dzimwe mhiko dzandinenge ndatokanganisa nekusaziva, because sekuru vacho ivavo vachitaura newe vanenge vachiita zvekukuvhundutsira. Saka vakangonditi
kuti shavi iri tinge tichikwanisa kurisunungura rikwanise kudzoka kwauri, zvinotoda ropa rako muzvikuru neropa rejongwe rauchauraya iwewe nemaoko ako. Hakuna achakubatsira, ini handikakubatsiri nekuti handina kadzinza newe iwe, uye zvekare wedzinza rako haafaniri kuti ange achikubatsira kuuraya jongwe iroro, nekuti muvengi wako ihama yako. So mukoma, ndakaita zvose izvozvo nekusaziva. I know kuti kune vamwe vanhu vachanditi wakadi kuenda kuchechi, wakadi kuramba uchingoita zvekunamata, but you do not know where I am coming from. Life was very hard. Usiku ndainge ndisingarari. Mukomana kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ini I have been thinking of going somewhere ndongonorasa zvinhu zvacho izvozvo. Maybe I can be free. Zvinoita here? Please ndibatsireiwo. Zvinoita here kuti ndinge ndichirasa mishonga iyi yeurombwa yandakapiwa pasina ng'anga, kana kuti panenge pachitoda ng'anga padhuze? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakambonzwa imwe nyaya yeumwe haiti ainge achiti iye paanomuka anoona kuti anenge aine mavanga pamuviri wake. Iniwo mukoma, zvinhu izvozvo zvakamboitika. Ndiri mudzimai ane makore 37 years ekuberekwa. Pandakaroorwa mukoma ndainge ndichiri kuma 16 years if I remember well. Saka ndakati ndatizira kudaro, then vatete vangu ndivo vakandiperekedza. Saka vatete ivo vainge vari kumusha, vakazoita zvekufonirwa mushure mekunge vabereki vangu vazviziva kuti ndainge ndiine pamuviri, kuti vange vachiuya kuHarare. Makore acho iwawo tainge tichiroja muHarare. Saka vatete pavakauya vaitova nekakushora because ini vabereki vangu mukoma vaiva vanhu vaya vekuti vainge vakangoshoreka. Sababa vangu dzimwe nguva ndaitovanzwira tsitsi kana kuri kunzi mumhuri kunyange zvikanzi mafiwa kana kuti there is a family gathering, baba vangu vaingoitwa sekunge chinhu chisitomborina kana basa. Apa amai vangu vainge vakavengwa zvisingaiti nehama dzababa. Saka vatete vakatongouya like semunhu ainge achida kutongotapa nhau so that vange vachizodzokera vachinoseka, because ndainge ndamitisiwa. Apa ndaiva munhu aigona strike kuchikoro. So vatete vakazoti vandiperekedza mukoma. Takati tichinosvika pamba pevabereki vemurume wangu, vatete ndakatoona kutoti vakabva vatochinja. Vainge vava kutorakidza kuti vainge vasisina kana mufaro. Takangoti tichingonosvika mukoma, vakaridza rimwe zitsamwa tichipinda pagedhi, ndokubva vachizotanga kutaura nemurume wangu, ende vainge vachitomudza zvinhu zvekunyepa. Lucky enough nemurume wangu tainge tagara tichitongodanana zvedu. Even though vakamudza zvinhu zvekunyepa, akauya ndokubva andiudza everything. Komanashe vatete vakazoti vava kudzokera, vakangonditi tichaona kuti uchapagara here panapa. Ndikabva ndati nhai tete, ko why is it muri kuita sekunge muri kuda kundipa bad luck? Ndokubva varidza tsamwa. Mushure mekunge vatete vadzokera kumusha mukoma, usiku ndaitomuka ndobva ndatoona kutoti mubedroom andinenge ndakarara nemurume wangu maingokaruka manyuka rimwe gonzo iri mukoma rainge rakakura kuita kunge chikitsi. Gonzo iri raibva razongodisappear. Gonzo iri ndaizotanga kurirota mukoma richindimhanyisa. Mangwana acho makuseni pandaizomuka ndaitoona kutoti dzimwe nguva ndinenge ndichitobleeda, ndichitorakidza kutoti ndinenge ndakaparwa nekitsi. Zvinhu izvi mukoma zvinhu zvekuti ini nemurume wangu zvakatinetsa for a very long time. Saka ukuwo ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichimuudza kuti painge paine zvainge zvakamboitika
pakati pangu navatete, kundiridzira tsamwa, kundipa mabad luck nemacases on top of that, because ndainge ndava kutya kuti zvimwe kuda munhu anokwanisa kubva azondiramba achinditi vekwenyu vanoroya. Ndakangoramba hangu ndakanyarara. Saka taingoramba tichingonamata mukoma, tichingonamata kuzonosvika zvichizonoperawo. Saka ndoda kungopawo advice kuna Haiti uyo wandakanzwa achiti sometimes anotomuka akaparwa muviri wake. Neniwo zvinhu izvozvo zvaitoitika kwandiri. Worst of all, nhumbu yangu yakati ichikura mukoma, padumbu apa, hei mukoma, ndaimuka ndakaparwa dumbu rose iri. I think kuti vainge vachida kutonditorera mwana, asi chakazonoshamisa ndechekuti ndakati ndichingonozvara mwana wangu uyu akangoti ava ne3 days, vatete ndokubva vatoshaika. Vatete vakaita zvekutungwa nemombe. Apa vatete ava pose pandainge ndiine pamuviri vakatanga kunetsana nababa vachiti mwana iyeye kana kuri kunzi ndikamuzvara ari musikana ndinofanira kuti ndinge ndichizomupa zita ravo vatete. Saka isu tenge tichiti zvinoita here, because mwana uyu une varidzi. Murume wangu iye ainge akatoti ndoda kuti mwana uyu ndinge ndichizomupa zita ragogo amainya kubereka vatezvara vangu. Saka kuti inini ndinge ndichizoti no, hazviiti, ndoda kuti mwana uyu ange achizotumidzwa zita ravatete vangu kana kuri kunzi akabuda ari musikana, zvainge zvisingaiti. Saka vatete vaingonetsa vachingonetsa vakazondifonera musi wavakashaika, vakandifonera vakabva vanditi saka waramba mwana wehanzvadzi yangu, unoreva here kuti waramba kuti mwana yeye unge uchimutumidza zita rangu? Before I could even respond, vatete vakabva vatongodropa call yavo. Mukoma Nashe, that is what happened. But inini ndinoziva kuti munamato une simba. I think kunamata kwose kwatainge tichiita kwakazokonzeresa kuti zvinhu zvavo zvavaipota vachitumidzira zvinge zvichizoita backfire, zvikabva zvazotanga kunetsana navo. Vatete vangu mukoma, mushure mekunge vafa, havana kuitwa body viewing. Zvaingonzi vainge vakazvimba kuFacebook, hanzi vainge vakafuta zvekuzadza coffin rose. Saka hapana body viewing yakaitwa. Vana baba nevamwe vana tete ndo vakangoita a short body viewing vachiri kumochwari, so as to identify the body. Ndo zvakaitika mukoma. Ndoda kungokurudzira vanhu kunze uku kuti please namatai nekuti munamato une simba. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Chiko chinombokonzeresa kuti munhu unomuka ubvaona kuti unenge wakaparwa muviri wose. What causes that? Kana kuri kunzi zvinoitikawo kwauri, you can come to my inbox and tell me your own side of the story.